Yeah, the motivation with Shamiso, 6 to 10 a.m. The best way to fight breast cancer is to have a plan. What is my plan? I have a good plan. Every month. I do a self-exam. I do it in the bathroom. Once a year, I see my next to be examined. I do my self-exam, my clinical exam, and then I get a mammogram. That's my fight plan. That's my fight plan, and I'm winning. Why do I do it? It's because I want to fight. Breast cancer, find it, fight it. We join the rest of the world in commemorating Breast Cancer Month. Breast cancer, find it, fight it. Yafm. Kugeza maoko kwa kanaka Ona korona dongore Kugeza zanda kaga tigile Asoni korona tigile Let's wash our hands. After blowing your nose, coughing or sneezing, let's wash our hands. Tichingi te chanya paka wandwara vidue. Let's wash our hands. Ungama minda uema chungama tabandengi. Let's wash our hands properly, frequently, with soap and water. Coronavirus symptoms include difficulty in breathing, dry cough, tiredness, running nose, and sore throat. To protect yourself from the COVID-19, avoid contact and maintain a social distance of at least 1 meter. Cover your nose and mouth when coughing or sneezing. Sneeze into your elbow or tissue and discard it right after use. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. And stay home whenever possible. While we hate to boast, it's a fact. Yafm is Zimbabwe's first dedicated voice for minors. Finally, minors have a voice. Nguva dziri pa Yafm dziri pana 14 minutes past 9. So pa artist review mzora nasi we have Takudzwa Nyatsoka. I'm playing you song inonziyo mwari wakanaka. Feel free to rate on 07176050027.
Takudzwa Nyatsoka song yacho chinzi Mwari Vakanaka right on Yafm, the pulse of the great eye. And you are tinayo studio mzvara nasi pa artist review. Hello Takudzwa, how are you? Hello Shami, I'm fine, and you? I'm fine as well. It's good kunzwa pa radio kudai so zvoratidza kuti music iramba ichigadzirwa because it's not your first time paro pa Yafm chiku interview in a new music. Thank you so much, my dear sister. I'm actually happy. Thank you for the platform. All right, so let's talk about Takudzwa Nyatsoka. Let's start taura nezve music yako. Who is Takudzwa Nyatsoka? Okay, Takudzwa Nyatsoka mukomana nemakore 27 ekuberekwa ndakasvitsa 27 wiki ratabuda iri musi wa 12 October. I was born in Harare, bred in Marondera, kwandichiri kugara. Then I also went on to study media and society studies, honors pa MSU, ndika graduate muna 2017. Alright, ko rwendo rwekuimba iri rwakazotangira papi? Okay, I started to sing gospel music ndakatanga muna 2013. Mushure mekunge ndashandurwa naMwari ndapinda charismatic renewal in the Catholic Church. Ndikangoona kuti no, I should live for God's glory, ndigoshandisa chipo chaMwari kuvarumbidza. Alright, that's wonderful. So kubva pamatanga music, how many songs have you recorded and ma-albums mangani as well? My songs, bozi. Ngova nacho, I don't know kuti ndakayasoimba pama song mangani so far, but album randiri kureleasa this week, it's my fourth album. Alright, album racho richinzi title and rine masongs mangani? Okay, this album rine 7 songs, rinonzi The Ultimate Revival. 7 songs dzakarekodwa over a period of how many months, kind of how many weeks? Yeah, I think 2 to 3 months time. Titori mu lockdown do pakarekodwa all the songs. Alright, saka apa album iro tingatarisira here songs are inspired nenyaya ye-lockdown kana kuti zvakamira sei tisati tanyatsopinda mariri album racho? Yes, this album munona even kuti Ultimate Revival inguva yatiri inoi mumazuva ekupedzisera. Saka I got a message, then pane song yekuti piwa imbiri iyoyo yakauya ndakutopupura kutonaka kwaMwari, ndakutopupura takutotenda Mwari kuti vatiburitsa munguva yanga yakaoma yekuti necorona tanga takumbopera tariro, asi nhasi tinoti piwa imbiri Mwari, hatina kuparara nekuda kwenyasha dzenyu. Aiwa icho kwadi. But feel free to comment pana piwa imbiri iyoyi kuti unoipangani on 0717605027. Takudzwa Nyatsoka is live kana panoda kugadziriswa vanobva vazvinzwira arimo muno mustudio. 21 minutes past 9. Brought to you by the Ministry of Health and Childcare with PSI, supported by PEPFAR and USAID. Kungonzwa kuti munhu ane COVID-19 fear inobata, but uyu ari positive ari kutorwadziwa wese. Ini ndinoitwa Joyce, ndinogara muruwa. I'm a COVID-19 survivor. Takabatwawo COVID-19 mushure mekunge murume wangu abva for a business trip. Takabatsirwawo nevakawanda, the community, the church members, friends and relatives. Kana munhu anzi ari COVID-19 positive, it is our duty as a community kuti tibatsirewo munhu iyeye nekuti COVID-19 is real. COVID-19 iri pedyo newe. Pfeka mask yakavhara muromo nemhino. Geza maoko nemazvo nguva dzose. Suduruka 1 mita kuvanhu. Zvichengetedze. Fona pa 08080117 mahara. Ukungazi kufana lokufama. Nansi-ke isixwayiso esiqhakathekileyo esiphathelene lamalungelo akho njengomuntu wesifazane.
ekadeni owesifazane bengelalo ilungelo lempahla eyakhe indawo bisemkulwini emabhodweni bekunzima ukuthi umhlabathi ubizwe ngelakhe ibizo ubefela ngaphakathi nje umuntu wesifazane yazi ukuthi njengomuntu wesifazane usulalo ilungelo lokuba lo mhlabathi wakho kungaba ngokulima loba ukwemba lumbiko liulethelwa icontract adenywa Steve Tang contract adenywa Steve Tang one world no hunger. New music on Yafm. Banging on your speakers. A brand new song from Takudzwa Nyatsoka kabatana na Patience Masiyambiri chinziyo P1mbiri. Again in touch on 0717605027. It's Yafm, the pulse of the great Daikatiri pa motivation. Takudzwa Nyatsoka is actually on the line. Regati mbotanga taona ma messages. Anzi hi pa Yafm song yandi tira hangu and noipa 8 out of 10. Unazotara kuti dzimwe 2 dzaenda kupi. Skanzirise ishamiano gona keta kudzwa ndompa 10 out of 10 mai mazivisa. All right, keep sending the messages and rate song iyo hii ya Takudzwa Nyatsoka aina Patience Masiyambiri. You told us the reason why you wrote the song and how was it working with Patience?
Patience is amazing, you know. Semuna nemukurumbira pandaka mubata through over the phone. Atina kuonana kuti tirekode song, but munhu akaisa effort yekuti song ibude mushe, then akandipa ma good wishes. Kushanda kwacho akaita na producer wangu emuHarare Chausa Ibeki. They worked well, even forget kuwe akaisa ma backing vocals. It was easy and awesome. All right, zvinofadza. So titarisa pa-album iroriri, let's talk about mamwe songs aripo. We do have a song inonzi Zororo. Isong inotaura nezvei? Zororo ndakatora the song kubva muna Hebrews chapter 4. Mwari vachitaura vachiti vane zororo ravanoda kupa kune avo vanotenda. Saka it's a song yekuti kana tabva pano panyika, kana panapa, kana tisisina tend yatinoraramisa pasi panapa, ndinoda kuwanawo zororo uye tishwira vamwe kuti vamwe vave nezororo muna Mwari uye vave neupenyu husingaperi. All right, that's wonderful. Hanzi Shami Takudzwa anogona ndompa 12 out of 10. It's me, beloved son, ari kumaglass. Yatozoya ne 2 extra. All right, so pana Zorora ndikuona wakashanda na Tari. Who is Tari angaripo pasong yoi? Okay, Tari, she is my sister, Marondera. Akambondibatsira pama backing vocals pa song yakanzi zvamakandiitira Heaven is my home, a previous album. So ndakangomuti no, I don't want you to be a backing vocalist yet, asi unokwanisa kutoa munhu wekuti unonyora nziyo dzako uchizovaone career just like any other worshipper. All right, it's fine. Thank you very much. So takuridza song yoi inonzi Zororo from Takudzwa Nyatsoka aina Tari. Feel free to rate it as well pa 0717605027. Ndiwona apana atuto ranzi Takudzwa aiwandagara ndongompa 20 out of 10 and Tedrick ari kushurugwi. Ambeda kuti maretera nderudziya azana mbumaona. But I'm playing you Zororo right here on Yafm. Vazhinji venyu vakatarisana nerufu rwechipiri. Vazhinji venyu vakatarisana nedziva remoto. Tire nesidoni vaishipa zvivi zvavo. Umama wangu wava pedyo.
Takudzwa Nyatsoka featuring Tari, song yachinzi Zororo. 27 minutes to 10 and opening hapa pa Yafm, the pulse of the great Dyke. Lots of messages coming through. Kuna Takudzwa kwanza zwani. Good morning Shami. Mukoma vanogona masongs avo anowanza nyasha ngavarambe vakadaro vanogona ndimai Nigel vari kushuruki vari kutumira that message zvikanzi hai Shami Takudzwa anogona hake ngarambe akadaro nziyo dzake dzinoropafadza ndimai Tadiwa Nashe vari paTumbudzuku. Takudzwa romanzo ma messages vari kuratidza kuti music yako vari kuifarira. Aiwa, tokudza Mwari, totenda Mwari. Alright, so vanenge vachida music yacho vanoiwana sei, vanoiwana kupi? Alright, music yangu izvezvi iri kunyanya kuwanika pa Bad Beats. Vanhu vakadownload application yeEconet inonzi Bad Beats pa Google Play Store. Vachawana nziyo dzangu kubva dzekutangisisa kuna 2013. Then music yangu pa YouTube vanokwanisa kusearcha Takudzwa David Nyatsoka. Uye music yangu iri pama digital music stores yese ana iTunes, Spotify nana Deezer vawo. Alright, kune vamwe vanoda pa phone kasi toda music pa phone tinokwanisa kuiwana here. Alright, pane number dza manager dziri panapa. Alright, number dza manager nezita ravo. Alright, vanonzi Blessing Muchena 0772 569 767. Unokwanisa kudzokorora zvakare? Alright, so it's 0772 569 767. Alright, tinotenda nekutipa namba idzodzo kwamaita. Baranzi Aisha mipana Zororo apo mabacking vocalist adionawo kuti chii vanga vasinganyatsonzwiki zvakanaka, but volume bondo mupangu 6 out of 10 anazotaura zita rake. Imwe message iri kutaura zvekare kuti anzi anogona uyu Shami aiwa ndakomborerwa nemasongs acho ese. Alright, zvitoda kupedzisa nesong inonzi Forever More, but tisati apedzisa toziva kuti kune vamwe vanhu vakabatsira kuti basa iri rinyatsofambira mberi zvakanaka. So would you want to acknowledge vakakubatsira kuti album ribude zvakanaka? Ndotanga nekutenda Mwari kundigonesa ikoko zvinhu zvakaoma ndiri mulockdown, kundigonesa kuti ndive neproduct iri zvanga zvisiri nyore. Then ndotenda vabereki vangu baba namai Nyatsoka, ndotenda kuna Masimba Muzawaka, Bond Taderera, my big brother Tinashe Nyatsoka, then my aunt Tete Jessie. Ndo vamwana vakandibatsira kuti album iroro ribude zvakanaka financially nesupport. Then I also thank my producer angu Dennis Makina Marondeka, then Charles Aibeki in Harare. Alright, so this time Pastor Ian has kutenda zvaita seda kuvaudza tiwataura ukatadza kutaura nezvavo. Yeah, Pastor Ian Sani, I also thank him. He's my brother. Na mfundisi wangu, you know, vanhu vacho vakawanda kumenshena. Mfundisi wangu Pastor Ian Love in Bulawayo, I thank him so much for the guidance. And patori nekamwe kambo kandikutasira kuti vanhu vachakatsvaga zvisingaite kanonzi wash over me, ndakatora padzidziso ya Pastor Ian Love. Alright, that's awesome. Nguva dzedu dziri pana 23 minutes to 10. So tisati tapedza Takudzwa, wambotiwera ka freestyle kesong inonzi Forever More, ndo yatiri kupedzisira nayo. Alright, there is a kingdom that I believe in. There is a life I validate. Joy shall come in the morning. I love you, Lord Jesus. I love you, Lord Jesus. I love you, Lord, very, very much.
Thank you very much mukoma Takudzwa nekutaura nesu muzuva ranhasi. Hanzi kana uda kutaura namanager uchida music kana kuziva zvizere kana uda kupinda mugroup munongopindwa nevamwe momo unokwanisa kusenda message kana kufona pa 0772 569 767. That's 0772 569 767. Thank you very much Takudzwa nekutora mukana uno nekutaura nesu pa Yafm. Thank you so much, Shami. All right, Paribo. Rambokatera Yafm playing you forever more right here on The Motivation. There is a kingdom that I believe in. There is a life I validate. Joy shall come in the morning. So let it light, let it light. I hope in God, I know I'll live forever, forevermore. So let it light, let it light. I hope in God, I know I'll live forever, forevermore. I love you, Lord Jesus. I love you, Lord Jesus. I love you, Lord, very, very much. I love you, Lord Jesus. I love you, Lord Jesus. I love you, Lord, very, very much. Dino kuda Jesu, Dino kuda Jesu, Dino kuda ne moyo wangu wose. Dino kuda Jesu, Dino kuda Jesu, Dino kuda ne moyo wangu wose. Dino kuda Jesu, Dino kuda Jesu, Dino kuda